gogo wangu ipapo ndovachenesa andizive hangu kuti pakati pevanhu ava ari wrong ndiani, but chienda unoita makala ndo yega bata iripo. Muzukuru waMtukudzi tatenda Jiranyama auya achiti ari kuzodefenda gogo vake Daisy mushure mekunge vasingawirira naSelmor. Hatizivi kuti iye mwana mudiki anopinda seiko panyaya dzavakuru. Kare kwedu tichikura isu taisabvunzwa kana kukosora kana vanhu vakuru vachitaura. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kota tataura ka tichishamiswa nemashoko young men vanamommy 2000 ndokukonewa kumoresana imikani tiregerewo. So please don't forget to like and subscribe. Tiri kungoti susu mwana auya kuzorwira gogo vake ari kuti havana kana page uye vanoisawo an initiative yekufonera vanamama. Ari kuti mama Selmor havadi kuuya kumba uye chero pese panoitwa initiative nagogo kuti vataure namama Selmor, mama Selmor havadi nezvazvo. Patinoshamisika kuti ko iwe semwana pane pachiitika zvinhu izvi painternet unenge wakumanya wakupindira mumafeuds akakura kudai, uri muzukuru, uri mwana mudiki chaizvo. Manetizens ari kutoti he is very very young to come and talk zvinhu zvakadai. Whoever is behind him vedweka zvinhu zvakaipa hamuisi vana kuti vakutaurirei, munokuvadzisa vana painternet apa. vanga vakaroorwa nasekuru Oliver Mtukudzi. Zviri kuitiwa namama Selmor painternet handione zvakanaka, nekuti even gogo chaivo gogo vanotombofonerana namama Selmor kuti vaonane, but handizozive kuti vakatadzirana papi. Then gogo vanonzi vakaramba kuenda kubroadcast ya DJ Ola. No, havana kuramba kuti gogo munhu asingaite nezveizvozvo. Gogo munhu wokuti atomboona kana mapages chaivo. Gogo vangu ipapo ndovachenesa. Handizive hangu kuti pakati pevanhu ava ari wrong ndiani, but dai sekuru varipo, sekuru Oliver Mtukudzi ndo vaikwanisa kudifferensa vanhu ava kuti ari wrong ndiani apa neapa, nekuti mumwe nemumwe akona dambudziko zvaizvozvo. Gogo anozama nenguva dzakawanda kufonera nzani mama Selmor kuti vauye kumba, but havauye. Saka dambudziko iri rakatooma. Tibatsirewo mhuri yeZimbabwe. Aya mashoko ekuti tibatsirewo mhuri yeZimbabwe ari kuudzwa kunani chaizvo. Nyaya iyi yakangoitika mhuri yese yeZimbabwe ikaisa opinion yavo, but iwewe semwana mudiki ukadecida kujoinira conflict yausingazivi since uchiziva kuti chii chakaitika. If you were following very closely unotoona kutoti gogo Daisy vauri kurwira vanga vasiri innocent zvachose panyaya iyi. Alright, ko iye akufilma akakurega uchisa video yakadaro kuti ite viral painternet. Jiranyama uyu ari kukurega uchiita zvinhu zvakadai, so why zvichiitirwei? You think vanhu vanosympathize here nekuti maisa mwana paforefront? No guys, hazvishandi zvichidaro. Already internet iri divided into two. Pane vari kudzoka vachiti aiwa gogo havana kukanganisa, pane vari kuramba vachimirana naSelmor asi vangorodzwa nekuti Selmor areleasa that song against Daisy. But anyway, the fact remains kuti vasikana Sandra naSelmor vakataura zvanga zviri pamwoyo pavo zviri kunzi ndo zvakaitwa nagogo Daisy. Saka vana vadiki panotaura vanhu vakuru isu tinoziva kuti hautauri, haukosori, chako kufema in and out. Pamwe pacho waitoti ukatarisa mubereki wako mukati memaziso ari pakati pekurondedzera nyaya waigona kutongobhutsurwa chaiko kuti maakutoda kakuita makuhwa, why uchinditarisa mumaziso chaimo. Vedweka nyaya dzakadai so idzi musabatanidzira vana zvachose. Enda unoudza mbuya vako kuti munondikuvadzisa, ita zvemakala, unorara nebhutsu, waivepo here pazvakaitika iwe. Chengetwa unyerere. Iyewe uri muzukuru, asi uri muzukuru mwana wani, hamusirimi here muri kudya nhaka inofanira kuva ichidyiwa nevana vanaSelmor. Uri kuridza here magitare mukomana? Dei wanga waita izvozvo, maybe waipinda mumatsimba asekuru vako. Gogo maDaisy matiko, mwana uyu mwana mudiki zvokuti kubuda achitaura izvi
mwana waniko naini, whoever it is aregerera mwana uyu achidai, aiwa usadaro, rega mwana anotamba chikweshe nevamwe vana panze. Umwe ndo ari kuti vedweka nekuvhurika pfungwa nekuona imwe movie yakandidzidzisa kuti panoramba nababa namai mumwe nemumwe kwaari anenge ari victim achizvidhifenda kumwana. Nyaya kwaMtukudzi yaifanirwa yakaitwa noise, baba vari vapenyu ndo vaitofanira kuunzwa. Pano votaura chokwadi chese chakakonzera divorce yana mai vana Selmor nekuzoroora Daisy. Pose pose tichavenga Daisy ari right uyu achirwa shanje dzamai vake. Iwe mwana uri kudya mari yatuku ndeumwewo ari kudaro, wati wapedza makala here kuchikoro zvandambotaura zviya, wataura gogo kuti vanozama, koma maSelmor hauna kutaura kuzama kwavo 1. Gogo vari kukuudza kuti chii? Asi ndivo vatiudza mhuri yeZimbabwe kuti taura chino nechino nechino. Usadaro, nyika yakatsamwa. Ziso redu senyika riri pamuri, iwe nambuya vako neiyo mota yamakarovera. Chirega kudaro. Vedwe, mwana ari kutoona iyi nyaya kunge PlayStation. Handizivi kuti iPS4 kana PS8, but hameno zvaari kuona. Ngaite zvemabhuku muzukuru waGogo Against panyaya iyi waita mwana mudiki, hapana chaunonzwisisa. Uri mwana mudiki, gara pasi, idya sadza wakanyarara, plus hausi kuziva kuti ari wrong ndiani, saka una nyaya nekuti wauya pano ukati hatisi kuziva kuti vakakanganisirana papi. Zvinoreva kuti pavakakanganisirana iwe wanga usati wazvarwa. Pataurwa nyaya iyi zvabuda pachena kuti zvakaitika mama Sandra vachiri kukwekwe vachiri mwana mudiki. Iwewe handizivi kuti wanga uchiri zai here kana kuti wanga uripi. Akupindira nyaya dzevakuru iye mai vake vari mubvandiripo. Kufundisa mwana makuhwa, anozviziva here kuti mbuya vake vakaparadza imba yaGogo Melody. Kavamuudze zvese zvechokwadi, konyaya yakwanai tipe tinzwe. Handiti ndiwe unaro soko racho rizere. Kumwana mucheche aita sei uyu, ngadyesere vhita uona TV, nyaya yekutaura zvinhu zvakaitika asati azvarwa ngaazvisiye, ngaabude mazviri amanyire homework, asiyane nekutaura kwaasina kuswera. So guys, ndo zviri mumastreets izvi. Vanhu vese vari kuti vedwe pane mhuri dzatinetsa pano. Ziso reZimbabwe yese yaramba rongotarisika pamhuri yekwaMtukudzi, asi havasi kuda kuti zorodza maskandari. Alright, tainzwa nyaya kwaDJ Ola, tofunga kuti nyaya yapera. Selmor obva auya zvakare, obva areleasa music, vanhu vochema hecho chizukuru chouya. Pangosara kwanai guys kuti angouya angoti hufu tizive kuti chii chaizvo chiri kuitika kwaGogo Against. Do leave your comments on what you think. Kuti sekuru vari kunze ndo vaizogona kuyananisa, ndivo wani vakakonewa kuyananisa. Tiri patiri nhasi nenyaya yekuti sekuru pane zvavasina kugadzirisa vachiri vapenyu. Chero according to the interview vaikonewa kuti vasvike nevana vavo pamba votaura pamwe chete. Vaizoti imi svikai kumba makasiyana muchinyepedzera kuita kunge musina kuonana, kana kuti ini ndichapretenda kutsamwa imimi mobva mazodai, kuratidza kuti sekuru pachavo vachiri vapenyu zvinhu zvaitovakunda. Asi nhasi muzukuru ari kumira achiti sekuru vake fine vanga vari gamba, asi pane zvavasina kugona kupecha. Guys, zviri mumamana umo zvakaipa, asi let's make sure kuti vana vedu havasweri pasocial media.